Kaziwai, kwaziwai mese, kwamuri mese. Zvichidaro angava masikati, angava manheru, asi ndinokwazisai. Zita rangu ndinonzi Zvangu. Zuva ranhasi ndichakupai kanyaya kanotsanangura tsumo inonzi Ndamba Kuudzwa, akaonekwa nembonje pamhanza. Ndinotsanangura tsumo pano pachanel yangu dzeShona muchirungu. Chikonzero ndechekuti vana vazhinji vamwe havasi kugara muZimbabwe, vamwe vakazvarirwa kunze kweZimbabwe, kwavasina mukana wakawanda wekudzidza chiShona. Saka tikatsanangura nechirungu vanozvinzwa. Zvichida zvichavatoravo mwoyo kuti vadzidze rurimi rwamai vavo. Vachaona kunaka kwazvo kuti rurimi rwamai rwakakosha, ruzere neyambiro, ruzere nedzidziso yeupenyu. Ndida kungoyeuchidza vasati vaita subscribe kuti veduwe subscribe, ndo zvinondibatsira kuti ndirambe ndichibura mavhidhiyo akaita seaya. Ndakutanga kanyaya aka kamufananidzo kududzira tsumo inonzi Ndamba Kuudzwa, akaonekwa nembonje pamhanza. Mukomana ainzi John akakura ari mukomana akanaka. Baba vake namai vake vaigara naye pasi vachimutsanangurira nezveupenyu. John vakamubvunza kuti ko uchada kuitei kana wakura? Akati ndoda kuzotamba basketball saMagic Johnson. So baba vake vaigara vachingomuyeuchiti, mwanangu kana wakura rega kutamba neshamwari dzakaipa. Akakura zvakanaka. Hapano manje paakazotanga kuenda kuchikoro apedza rugwaro grade 7 aenda kusekondari. Akatanga John nemashamwari akanga akutamba nawo. John akatanga kushanduka. Akanga akupopotedzana nevamwe muchikoro. Nguva yemuchikoro vamwe vachidzidza, iye ndopaikakavadzana nevamwe nokutukana, zvibhakera zvaimbobaka. Dzimwe nguva aibuda chikoro chisati chapera onyeruka neshamwari yake voenda zvavo kumbonomwa doro. Hapano manje panguva yekunyora mibvunzo, hapana kana subject raakapasa pama-O level ake. Akafoira, asi dei akanga ateerera yambiro yababa vake yekusatamba neshamwari dzaimufurira, hapana chakadai chingadei chakaitika. Shamwari dzake dzakanga dzakumufurira, iyewo akatorwawo mwoyo nazvo achitevedzera. Asi tinoziva kuti munhu ukatandanisa tsuro mbiri kazhinji kacho hapana yaunobata. Chokwadi vakuru vakareva kuti Ndamba Kuudzwa akaonekwa nembonje pamhanza. Ndoda kukutendai. Ndofunga kanyaya aka kaJohn kanojekesa zvinoreva tsumo iyi. Sunungukai henyu kusiya mibvunzo kana mune mibvunzo. Ndinotenda tosangana zvakare patinenge tichipfuurira mberi.